Panguva ine vanhu vobvunza kuti Bombshell Geza waiva moto wemapepa here kana kuti what really happened to him. We've seen kuti last year gore richingotanga Bombshell Geza ndiye munhu akava instrumental and maplans anga akarukwa nezvigananda awe ekupusha for 2030 they were halted, they were delayed because of this man. Vanhu vaya vachibvunza kuti what really happened to Bombshell Geza. Ndisanambira mashoko anobuda panyogwa pamusoro awa pe lieutenant anoonekwa kunzi is fighting for freedom yavagari venyika yeZimbabwe. Ndiri kusubscribe like utamba bell icon. Progress Mutsamusha mudanyira chiti what happened to Comrade Bombshell. Waiva moto wemapepa here. Blessed Runezu Geza, commonly known as Comrade Bombshell, is a Zimbabwean political figure, fugitive, former war veteran and expelled member of the ZANU-PF African National Union Patriotic Fund, ZANU-PF. Geza was expelled from the party in March 2025 after launching a public campaign against President ED, accusing him of corruption, treason, nepotism, and betraying the ideals of the liberation struggle. Geza has been a fugitive since February 2025, facing multiple criminal charges, including terrorism, and he is called for mass protest to demand Mnangagwa's resignation. He is a former Sanyati constituency member of parliament, Kumshakwa Maivango. At the moment, his whereabouts are unknown. Thomas Kwanubda Nyogwa Pangwa Innocence Iowa. Come and comment, guys. What do you think about Bombshell Geza? Do you think the Bombshell Geza is going to succeed? Pangwa Inokan, they've been locked up nezvigananda. Vatona kuti Bombshell Geza aiwa akavhundutsa vanhu vakawanda zvatikonoti even vanatungwarara vakatoya even last weekend achibuda pachena achiti most of the ministers vakapinda mumapako macaves nekuhwanda after Bombshell Geza asafesa. Most of the zvigananda vangongoda kutotiza votogadzira kuti angatiroi pasi chatsva. But panguva ino, what do you think about him? Pinda comment section medu zofungura aim to dipa musoro pechitiko ichi. So subscribe or like, watch it on the bell icon.